Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukoma, munoziva kuti kana pakati pemaneighbors, when there is a bad relationship, kazhinji vanhu vanobva vazotanga kuroyana, and this was what happened between isusu nevavakidzani vedu. Worst of all, kana kuri kunzi kana the neighbor iwo kana asinganamati zvekare nemiwo musinganamati, the end result munozongogumisidzira mava kuroyana. Kana pakati penyu pasina the love of God, it will result in witchcraft. Mukoma, zvakaitika pakati pedu nevavakidzani vedu ndezvekudai so. Even right now the fight is still going on, but isusu semhuri takabva tazongosarudza kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizongosiya zvose zviri mumaoko aMwari. At that time mukoma, ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndichida, and ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Saka iye, he was older than I was, but we went to the same high school. Saka kumuriwo kwaainge achibva kwainge kuinewo mari, and munongozivawo kuti when you are dating munhu anobva kumhuri kune mari, aiwa unenge wava kutozvodza kutoti everything is going to be okay if you get married to him. So ndainge ndisingatozivawo kutoti this guy that I was dating, he was someone who was like a certified cheater. Iye ainge achindihorera, so he was dating another girl. So this girl that he was dating ainge ari best friend ye mwana wepa next door. So there was this other day when they went out for a party. Vakati variko kuparty kuya, then the guy iye manje akabva azotanga kuita bonde ne this girl wepa next door, until that best friend found out kuti vanhu vainge vakatovharirana mune imwe room, then ndobva vachizotanga kunetsana paya. So then the guy that I was dating, he akabva azoti he had chosen uyu mwana wepa next door over his girlfriend. So she also did not know kuti I was dating this guy, because at that time I was just keeping him as a secret. That was what he had suggested. He had said kuti isusu relationship yedu isazokasika kudhakwa uye zvekare tisazobaizwa nemamero. We were supposed to keep each other as a secret. So mukoma, by that time ndaingoti aingouya kumba kwedu obva azongondipika up, then taibva tazongorowa marounds in his dad's car, then obva tondidzosa kumba. So no one even knew kuti I was dating this guy. Then there was this other day apo pandainge ndakaenda kuma extra lessons. Ndakati ndichibva kuma extra lessons ndo pandakabva ndazomuona. So ndakaona motikari yababa vake yaainge achidriver yainge yakapaka just close to our neighbor's house. Ndikabva ndati ko munhu uyu apaka apa, ko what is going on? Ndokubva ndazofamba paya, ndakazoti ndichinosvika padhuze nemotikari ndobva ndatoona kutoti mumotikari umo mainge muine vanhu vaviri vainge vatori busy vachitokisana. Ndakarwadziwa mukoma, I was so heartbroken. Ndobva ndatongononga chitina paya. Ndakati ndanonga chitina ndobva ndatanga kubanga on the window, and ndikabva ndabvunza kuti what was going on. Ndainge ndichida kuti iye ange achingobuda so that ange achikwanisa kundiudza kuti what the hell was going on, but iye manje akabva asarudza kuti ange achitongondituka. Saka by the time paakandituka, neniwo ndakabva ndazonzwa hasha kuti first of all I catch you with another girl in the car, now wava kutanga kundituka. Saka nekudawo kwehasha ndakabva ndazongotema windscreen remotikari yababa vake, iye ndopa akabva azobuda. So there was a lot of commotion that had happened. Then uyu musikana uyu, sezvo iye ainge asingazivi kuti uyu ainge agara atori mukomana wangu, she just came out and ainge akatotsamwa zvekutodaro ndokubva atotanga kutondituka achitonditi hey, what are you trying to do, uyu mukomana wangu. Saka ivo amai vemusikana uyu vakati vachizongonobudawo gedhi havana kuda kukwanisa kunzwisisa nyaya yangu. Vakangosvika vakatongoona kutoti motikari yainge yatoputswa windscreen, ende vakabva vatongoteerera mwana wavo uyu ainge achitovaudza kutoti
inini ndainge ndichimunzwira jealous kuti she was dating this guy. Vagoti vatanga kutukana nini, she sided with their daughter, vakabva vati inini ndiri kahure, ndainge ndichizama kuti ndinge ndichibira mwana wavo mukomana wake, uye zvekare ndainge ndiine mwoyo wakashata. Ndakabva ndarwadziwa mukoma, ndichitanga kufunga kuti mukomana uyu ndainge ndakatanga kudanana naye ndainge ndichiri musikana ainge akakwana, but nekuda kwekuti iye ainge akandivimbisa zvikuru zvaainge achiti zvainge zviri kumberi zvainge zvichazouya, I then decided kuti ndike ndichizosangana naye pabonde. Mwoyo wangu wainge waita kutsemuka, ndokubva ndatanga kurwa naye mukomana uyu. Amai vacho vakabva vada kupindira nyaya iya, saka inini ndakati ndichida kunovarova nemupama, ndokubva vanditi iwewe uri mwana wemuroyi, uri mwana wemuroyi. By that time apo pavakanditi ndainge ndiri mwana wemuroyi, ndipo amai vangu pavainge vachibuda gate. Saka pavakangonzwa inini ndichitukwa ndichinzi ndiri mwana wemuroyi, ndakangofanana naamai vangu. Hei yakabva yaita hondo zvekuti ainge ari right, ainge ava kusazivikanwa. Takanetsana paya kudzamara baba vangu vazobuda gate, vakabva vati tinge tichidzokera muyard, ndokubva tazodzokera zvedu muyard. From there on, kubva ipapo hatina kana kuzombogara takataudzana nema-neighbors edu until right now. But what I promise you is that when there is no spirit of God between neighbors, zvinhu hazvizombomiri zvakanaka mukoma. I just hope kuti vedare renyu they would always pray and always pray for their neighbors, because one night amai vangu hatizivawo kuti maybe ndisatani ainge achida kuti amai vange vachizviona izvo zvainge zvichiitwa nevavakidzani, because mukoma this other night amai vangu vakabuda vachiti ivo vainge vachida kuenda kunotenga machunks. This was after tatopedza kutobika, then ndokubva vangoti ndiri kunzwa kuda machunks. Apa tainge tatobika a very nice meal, vakazoti vabuda paya pavainge vava kudzoka kubva kunotenga machunks avo, ndopavakabva vazonzwa kuti pamba pemaneighbors edu painge paine zvainge zvichiitika. Ivo vakatoti ndakatonzwa vanhu vachideketerera, saka vakabva vafamba vachinyahwaira, ndokubva vazoenda vakabva vazonomira padhuze nejuraho. Vakati vanomira padhuze nejuraho revavakidzani vedu, ndopa vakabva vazodongorera. Ivo amai vanoti vakati vakadongorera kudaro, ndipo pavakabva vazoona kuti vavakidzani vedu ava vainge vakamira, vainge vaine n'anga iyo yavainge vainayo, uye zvekare pane mishonga iyo yavainge vachicherera, but mishonga iyi vainge vachiicherera like kusaidi rekwedu ndokwavainge vachicherera mishonga yacho iyoyo. So amai vakabva vazouya vakabva vazotiudza. Later on isuwo sevana hatina kuzozviziva kuti ivo amai nababa vakabva vazoitawo maplans ekuti vange vachienda kunobvunzira mudzin'anga, then vakabva vazopiwa zvavakapiwa. So isu takazongonzwawo tava kunzi wainge huri usiku tinge tichinokurura nhumbi dzedu, tinge tichingosara nezvipfeko zvemukati, ndokubva taita sekudaro. Ndisina kana bra, ndisina kana chii, baba vangu ivo vainge vakangopfeka chipfeko chavo chemukati chete, ndokubva tanzi tinge tichibuda tose panze. Takati tabuda panze kudaro, ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda kunocherera mishonga yacho iyoyo yainge yakaita zvimidzi padhuze nejuraho, the juraho that separated us. Saka takabva tangoudzwa kuti this was a form of protection, kana kuri kunzi vanhu ava kana vainge vaine zvinhu zvavo izvo zvavainge vachida kuzotumidzira kwavari kuti zvinge zvichizotikuvadza, then zvinhu zviya zvatainge tacherera izvo ndizvo zvainge zvichazorwidzana nemishonga yavo. Mukomanashi painge pasisina kana peace, like this was real time spiritual warfare that was taking place, because dzimwe nguva usiku so ndaikwanisa kuti kana ndikamuka ndaitoona kana kitsi muroom mangu. Kitsi iyi mukoma yaibva yatotanga kutochema, but yaitochema ichitota sekunge munhu, not like a real cat. Dzimwe nguva waikwanisa kuona kana kiti dzimwe dzinenge dzakawanda dziri dzeblack dzichingojamba zvokuti waiti kana ukada kudziverenga waitosvika kana kuma30 uchingoverenga kitsi dzinenge dzichibva panext door dzichiuyawo pamba pedu. So zvainge zvava kuitika ndezvekuti isuwo sevana taiti tikarwara, then baba naamai vangu vaibva vazoenda paya apo pavainge vakacherera midzi iyaya. Hamena kuti zvii zvavainge vachienda kunoita ipapo, but it was more like a go back to sender, because vanawo vevavakidzani vedu taizotonzwa kutoti vanenge vatoadmitiwa kuchipatara. Soon after vabereki vedu
pavanenge vaenda kunoita mhiko dzavo. So when we grew up, like we just grew up in that time of an environment, so ndakabva ndazoroorwawo. But zvatainge tisingazivi ndezvekuti vabereki vedu vainge vakatozviona kudhara kuti mishonga iyi yainge yakapanduka, midzi dziya dzikabva dzazova nyoka. Saka ivo havana kuda kuti vange vachitizivisa kuti vanangu izvi ndo zvavapo, panapa patova nezvikwambo zviripo. Vakangoramba zvavo vakanyarara. Saka inini ndakazoroorwa by the age of 22, ndo pandakabva ndazoenda ndikabva ndazonogara nevabereki vemurume wangu, ndisingatombozivi kutoti ndainge ndatova muroyi, uye zvekare ndainge nditori nenyoka dzangu dzandainge ndakapiwawo nevabereki vangu, because nyoka dzacho dzainge dzava kungoramba dzichingozvarana. Saka ndakati ndasvika ndava kutanga kugara pamba pavamwene vangu, vamwene vangu vakabva vatoti kwandiri, iwewe there is something that is wrong with you. Ndakabva ndangoti zvimwe kuda vamwene vangu ava vakandivenga. I then reported the matter back to my mother. Then ivo amai vangu vakabva vazongonditi yainge iri nyaya yekuti vamwene vangu vainge vakagara vakandivenga. Ko taikuzivei kuti midzi dziya dzainge dzakachererwa nevabereki dzainge dzakashanduka kuita nyoka. That is why taigara tichingoona kitsi izvo. Kitsi idzi dzainge dzichiva dzichirwidzana nenyoka idzo dzainge dzava pamba pedu zviri zvikwambo. But our parents did not tell us kuti izvi ndo zvainge zvichiitika. They just pretended as if everything was okay. Saka nyoka idzi dzainge dzava kungoramba dzichingozvarana chete. Saka ndakati ndapinda mumhuri umo mandainge ndaroorwa, ndokubva ndatanga kukonzeresa mukoma. I caused too much disunity in the family, zvekuti vanhu vakatanga kuvengana, uye zvekare kana vamwene vangu ndainge ndava kuvavenga. Instead yekuti ivo pavakanditi tinofanira kuti tinge tichienda kuchechi tose, ndinge ndichienda navo kuchechi, ndakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kune imwe chechi. ndobva ndatotanga kutoconvinsa most of your relatives kuti ivo vamwene vangu vainge vatori muroyi, zvekuti vakatomboita nguva yakati rebei vachingonzi muroyi, but vamwene vangu vakazosvika pakufa. But most of the people vainge vakazozviziva kuti inini ndini ndainge ndiri dambudziko. Mukomanashe zvakazoitika ndezvekuti there was this other time when I decided kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kuchechi, because semurume wangu I think kuti iye ainge akatogara akagadzirwa nagogo vake, because ndainge ndakambozama ndichazama zvekare kuti ndinge ndichimudyisa mupfuwira, but ndainge ndakamukonewa. So ndakazongoti maybe kana ndikatanga kuenda naye kuchechi, because ainge ava kuita zvekunwa doro uye zvekare achindirova, ndikabva ndati munhu uyu kuti ndinge ndichimugona hunge ndikatanga kuenda naye kuchechi. So ndakabva ndazoenda nemurume wangu kuchechi. Takati tasvika kuchechi kuya mukoma, apa yainge itori crusade, ndokubva tangogarawo paya. But mukomanashi painge paine umwe mukadzi uyu ainge ari muvhangeri, ainge achiparidza achinamata. Mukomanashi akati achiparidza kudaro, ndo pandakabva ndangotanga kuyeredza misodzi. The reason as to why ndainge ndava kuyeredza misodzi, it was because inini nemurume wangu kuma areas kwatainge tava kugara ikoko ndainge ndakaisa mhiko yekuti like muraini matainge tichigara ndainge ndakati mukadzi wose uyu anenge aine pamuviri ainge achikwanisa kuti ange achizokwanisa kubata mwana, ainge achifanira kuti ange achizoita miscarriage, uye zvekare avo vanenge vakwanisa kuzvara vana vavo, vana vacho vanenge vachifanira kuti vange vachizofa. Saka vanhu vazhinji I think vakazongotanga kungonyumwa. But zvandaiita ndezvekuti ndaiti kana ndava kuenda kunoroya munhu, then ndaibva ndazopfeka face yerelative yake uyo waanenge akavenga achiti uyu ndiye muroyi wangu, so that munhu uya ange achingoramba achingobhilivha kuti zveshuwa munhu iyeye waanenge akarota ndiye anenge ari muroyi wake. Ndakabva ndatanga kuchema ndichiona kuti yazveshuwa ndainge ndakakonzeresa, ndakaparadza mamarriages evanhu. So mukomanashi by that time pandainge ndiri koko crusade ikoko, ndo pandakangonzwa voice rakanditi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichisimuka, because pane moto uyu wandakaona wava kutanga kubvira, but moto uyu wakatanga kubvira uchibva nechekudhoo. So ndakabva ndanzi kana ukaramba wakagara ipapo uchatsva, and I could not escape that fire. I felt so weak,
and I felt like there was someone who was dragging me to the front as that evangelist was preaching. Hey mukomanashi, even vamuvhangeri vaya vakati vasati vatombopedza kuparidza, and inini I was already standing in front of her, and ndainge ndichida kutoti vange vachitondinamatira because ndainge ndichitya moto uya wandainge ndichiona uchibvira uri kudhoo. Ndokubva ndazoti please pray for me, ndokubva vatanga kundinamatira. Ndakati ndatanga kunamatirwa paya ndobva ndakabva ndazotanga kumanifesta. Iye murume wangu akabva azondiudza kuti ndainge ndichitoita sekunge ndainge ndava nyoka, uye zvekare ndainge ndichitaura ndichiudza vamuvhangeri vaya kuti zvose zvainge zvakaitika ende vanhu vose vandainge ndakauraya, mamarriages ose avo andainge ndakaparadza, and for how many years I have been a witch, and kuti izvo zvakatanga sei zvekuti ndinge ndichizova muroyi. And at the end of the day hangu ndoda kungotenda Mwari nekuti murume wangu akazosvika pakundinzwisisa, because ipapo dai kwanga kuri kunzi ainge asina kundinzwisisa hamene kuti ndingadai ndiri pai, because ipapo akamborwadziwa kuti saka makore ose awa amai vangu ndo vainge vachingonzi ndo vainge vari muroyi, izvo ndiwe hako wainge uchindiroyera hama dzangu. But iye akabva angoti it is fine, patakaroorana tine mavows awo atakavimbisana, saka I am going to stick by you no matter what my wife. Saka ndoda kungotenda Mwari kuti nanhasi uno ndichigere nemurume wangu. But iyo ndo testimony yangu. Ndoda kungokurudzira kuti kana makagara nevavakidzani venyu, it does not matter kuti vanenge vachinamata here kana kuti havanamati, but munofanira kuti munge muchingovanamatiravo kuitira kuti the day rekuti munokwanisa kuzonetsana, at least there will be that love of God that will be there between you. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya zvakangoma hazvo vedu we.